Dr. Dombo, Diazo Mafia, Come on, please, God. Fanny James, Syphilis, the doctors. Vakuru oye, pane vanogaya kuti hatina chikoro, vanochairira. Vakuru oye, pane vanogaya kuti hatina chikoro, votipunyikidza. Vakuru oye, pane vanogaya kuti hatina chikoro, vanochairira. Vakuru oye, pane vanogaya kuti hatina chikoro, votipunyikidza. Pamunotonga musaka vakuru, ndokumbira kuti mutongese vakuru, kwete kutonga imba yangu kane uturu, nekuti mukadaro ndichawawa sechanduru. Vakuru oye, pane vanogaya kuti hatina chikoro, vanochairira. Vakuru oye, pane vanogaya kuti hatina chikoro, votipunyikidza. Vakuru oye, pane vanogaya kuti hatina chikoro, vanochairira. Vakuru oye, pane vanogaya kuti hatina chikoro, votipunyikidza. Pakudzidzisa ngatirege kutyora kodzero dzevadzidzi Nemira Sadu. Pakudzidzisa ngatirege kutyora kodzero dzevadzidzi Nemira Sabu. Pakudzidzisa ngatirege kutyora kodzero dzevadzidzi Musaita uori. Pakudzidzisa ngatirege kutyora kodzero dzevadzidzi Musatora mati. Pamunotonga musaka vakuru, ndokumbira kuti mutongese vakuru, kwete kutonga imba yangu kane uturu, nekuti mukadaro ndichawawa sechanduru. Pamunotonga musaka vakuru, ndokumbira kuti mutongese vakuru, kwete kutonga imba yangu kane uturu, nekuti mukadaro ndichawawa sechanduru. Vakuru oye, pane vanogaya kuti hatina chikoro. Vanochairira. Vakuru oye, pane vanogaya kuti hatina chikoro. Votipunyikidza. Vakuru oye, pane vanogaya kuti hatina chikoro. Vanochairira. Vakuru oye, pane vanogaya kuti hatina chikoro. Votipunyikidza. Vakuru oye, pane vanogaya kuti hatina chikoro. Votipunyikidza. Pakudzidzisa ngatirege kutyora kodzero dzevadzidzi Nemira Sadu. Pakudzidzisa ngatirege kutyora kodzero dzevadzidzi Nemira Sabu. Pakudzidzisa ngatirege kutyora kodzero dzevadzidzi Musaita uori. Pakudzidzisa ngatirege kutyora kodzero dzevadzidzi Musatora mati. Vakuru oye, pane vanogaya kuti hatina chikoro, vanochairira. Vakuru oye, pane vanogaya kuti hatina chikoro, votipunyikidza. Vakuru oye, pane vanogaya kuti hatina chikoro, vanochairira. Vakuru oye, pane vanogaya kuti hatina chikoro, votipunyikidza. Vakuru oye, pane vanogaya kuti hatina chikoro. Vanochairira. Vakuru oye, pane vanogaya kuti hatina chikoro. Votipunyikidza. Vakuru oye, pane vanogaya kuti hatina chikoro. Vanochairira. Vakuru oye, pane vanogaya kuti hatina chikoro. Votipunyikidza.